Ndakauya pano ndaishandiswa ndaibudisa mbeu asi ndisina murandarume. Ndobva ndatanga kugeza muteuro yaTenzi Michael. Handichazvioni. Ndakauya pano ndichivinga nyaya yeminda ndakatorerwa minda yababa vangu. Ndakatorerwa munda uyu nevanhu 4 muna 2014. Chandakatanga kuya pano gore rapera. Ndabudisa vanhu 3. Ndichishandirwa naTenzi Michael. Ndoda kutenda mweya mutende wenzvimbo ino. Ndakafamba zvipatara zvakawanda. Mwedzi woga woga ndaibayiwa majekiseni. Ndaikwatuka muviri wangu wose ndichibuda makwati efishi. Ndoda kutenda mweya wenzvimbo ino kuti zvakapera musoro wangu ndeuyu. Ini ndinokutenda mudzimu unoera panzvimbo ino. Ndakauya pano ndine 4 years ndichidonha. Asi pandakauya pano ndakabatsirwa. Iye zvino ndakaraiti handichadonha. Ndinoda kutenda mama Grace. Inini ndakugona kufamba ndisina pano ndirwadza. Ndakapera ndakasimuka. Chipa uchapupuka kuwana basa. Apepa contract yakazouya. Ndikuti matawa basa ndawana. Ndikutengerwa imba. Ndikupirwa motokari. Pane pabasa pandiri kushanda. Ndakatoona chitupa chatuwa pahwindo. Asi pandikasvika munzvimbo ino ndakaona wachinja maiki. Vakati continue hako nebasa. Ndakatoda kutenda mweya mutende nzvimbo ino.